Zvehomwe yenyika zvazoita Tatelicious ari munzira kuenda kuZimbabwe kunoroorwa neancestor rake. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Zvamuka zvizere pawo kuti pane munhu ari kugadzirirwa bridal shower. Nguva yese hatisi kuziva kuti Tatelicious zvinzwira achizvitaurira ega. I'm just at the airport connecting. Kuya kuZimbabwe kuzororwa. Sisiwa kuya kuzobvisirwa. Kuya kuzororwa munofambisa shoko. Hands wetu. Munhu anororerwa kumba kwavo handiti kuti vaitwa zeve. Munhu anororerwa kumba kwavo, so ndaneta tsikara ndikumirira chande kwacho. Anganita. Sometimes ndanda kutoramba. Ndakati how far and when. Deciding it man. Kandinzwana nasho kamuti 8,000. Then rusambo matemaisini vakati 18,000. Mumbizidanga wakati vanoda Tesla. Takazovatiwa Tesla kuZimbabwe hakunachi. Hakuna magetsi. Unoziva kana mwana akanaka kana munhu uri property uri simbi hombe vabereki vanochaja. Vabereki vanochaja saka mabhacha baba mombe isingabviswe mino nekuti hanozvareka.